Ndiye muboyi vanopomba vakawanda asi anobata achipomba ndiye munhu mese munonoka kubatwa chete asi munopomba mese munoroya kunonoka chete kubatwa chete kuti umuroya asi rimwe zuva zvinokusvikira saka chakanaka kuita zvinhu zvakanaka pamusoro penyika chakanaka kugara zvakanaka kurarama panyika kunoda kuita sezongoro rinooneka parakafamba noparakaenda napo tinofamba tichidai chinokwariri kuenda kwete kuita upenyu hunenge hwochura ukaona munhu anoita soe ngosvetuka kana musha wake kwaunenge aufambe unoramba uri chimusha chisina basa. Vakadzi varume rorai, vakadzi roriwai, taurai varume kwete kuti tizoti kana munhu afa takuzoti isusu ye matadza kuviga munhu nokuda kwechii mutemo unozongokutaura kuti viga nyangwe pasina marriage yacho ipi iwe muri kuzwisisa. Saka tiri kuti rorai vanhu kuzvara kunodzimba unoona mumwe musha muri kuti muri kuroiwa kuroiwa nawo wasi kugara zvakanaka tangaumboona kuti kuseri kwaamai vako nokwambuya uko kwakaenda here mumbe ihumai kuno chakaenda here kuti vakina matundipo kuta kumisi zvino musoro kuda kuroiwa mwana wavo ambuya vako vakadya atete vako vakadya ndobaya mukono masungiro kumanikidzwa pasi pezuva hakuna kunaka. Ndokumbira madhara nhasi pakunyora tosimba chaizvo zvakanyanya chirove nyaya dzacho tidziroi pa 2 minutes munhu anofanira kunge akwana nonyaya yake right. Ndipe nyaya dzinotaura mamboto kumbisa Mukwasha wangu kufungwa inyaya yepfuma mwana wangu pavana naina handina kana mombe akatibumdanga tusambo hapana grosa hapana mwana achena musoro ari kutodyawo mari yepfuma yevana zvakwana iwe taura taurisa tizwe tatumana baba kuzitirwe mashuga zitawa batuma bombo wao zudani zitakafungi pindura zvataura ya nyaya iri chokwadi asi yarita kuti pamwedzi wapera pasiri pano zvinhu zvatakabvisa kusera kumashuro kune mombe dzinoita 2 dzakabvisa. Mune vana vangani? Pindura mubvunzo. Vana 9. Akanga achizvara chirudzi handisuda pepa rakwe handisuda pepa rakwe mubvunzo wangu uri kuti ane vana vangani? Vana 9. Makabvisa chii? Makabvisa mombe dzinenge 9. Iwe hanzi wakapiwa mombe 3? Kwete changaviri mombe yakabviswa ndehumai wambu yake vachirwara takati iwe ambu vakafawa avo vazive kwatakavatora bvisa vachiri vapenyu vadye vawane maendero tozotaura nyaya dzedanga wagadzira mbu yako ndo zvaakaita chete ndobva aita fusto yaari kutaura uyo yamari mwezuru ndakafamba nomukoma wangu tikaenda mumusha make mudzingwa tikamudainza mudzingwa akatiza akati ndakundozvisungirira uyu ndiye akazonzi chienda wandosangana naatevhara ndiye akazonditera $200 ndakati $200 ikurevei zikanzi mombe ndikati haundichajire yangu mombe $300 isapa kana wauya nayo akabva aishaya ndikati chidzoka tozotaura ukanonoka unondiona ndapa mama ndezaka ndauya kuenda wendera kuti kutomona ndinazo. Wakapiwa here rusambo? Handina. Wakapiwa here magumbezi ako? Magumbezi muno akanga amisa mwana wangu adiki. Alright. Ndobva tapiwa. No problem.
Saka zvimwe zvese hauna chawakapiwa. Handina. Ukapiwa mombe imwe chete ne$200. Imwe chete. Kuchaya mapoto. Right? You right judgment. Mombe vana vaidi vangani? 9. Right? Pakabviswa kudhara 2 idzi. Which means kuti pane mombe 7 naika. Mombe umai vakapiwa kudhara. Usambo kapiwa here? Hapana. Hapana. Sorry, jangan. Uyana. Zvazvishandenda zvo zvemari ndazvo zvakanyorwa zvokunzi mombe napinda zvinondo but uya kutaura like kutumwa kwaito kwakanaka vana 9 kuzvara kunge fanaka kusirika saka tiri kuti isusu ndakutotaura mombe 7 2 dzakapiswa kudhara 2 rega tombokutaura ndichiti dzandingangoti 2 dzakatobviswa ndakutongotaura yo mari yacho ichitsosiwa saka toda mombe 7 mari yorusamba hauna kubvisa 1500 right anogara kuti Mukwasha anogara patsakara apa padhuze tizapo sakari tikabva pana patoenda nopana mupfure pamupfure pachikombo sakari pabooster apo okay good no problem ezikutaura usiya changamire kana mwana wangu imba yakavakarikari ndaneta ngo mwana wangu sadza kumuvakira imba akutogara kumwana mukomana ndopaakatohondowa atosemewa bisa mari yekutongana nate zvaramudari musimu kurumbidza $20 Taura. Baby, I don't know. Zvikushanda zvozi ukatasa zvako zvinonyadzisa ndefungidzo zvangoshataura sadogo ndasingaruti kutaura zvakawanda ungochifanira kuti changamire mbo ndipewa kana kuti 2 weeks ndinoroka ndogadzira totangire ndo zvandaita kuti utange waita but wakumbidza kumonyorora iwe wanga usingakona kutaura sezvawataura zvanonyarara ndipo warasa nyaya saka iwo zvaunoita iwe ukatangira kumusoro utangira pasi asi wanziwa zvandotaura bvisa $20 yakutaura kumbidza kurumbidza 1 + 5 is 7 is 6 isusu kwaunonge watangira nako zvinenda nokumwe matsotsi yakawanda vanoba asi warare chete kana kuzebva varipo iwe musumuro kutongana nati zvakabada mutemo usike tosakana musi 1:11 kana usina action ndikuda kurova nezvikonzi ndaende kuvana vake vakarodza vaye nomwese vakukurodza vamupe pfuma yake achigero asi atatorwa naMwari anofanira kudya achiri panyika yevapenyu ndinosainawo sumuka iwe dombo no mutemo unoenda kusaina but mazuva ini ndakatarisa musi wa11 ndinozvanda musi wa11 unofanira kutoziva kuti mambo tamboita zvakati mwedzi wakagara yaDecember enda unosaina ndikumiri ndakuudza zvinhu zvakanaka uyu kana achinzwa unobatsirana wazvinzwa kufunga zvikunonoka kupinda